ndo nyika yevanhu vasina stress. Unonyatsa uchida kuona kuti vanhu vekuZimbabwe ustupid hwavo hwakatangira papi kana kuti isusu maZimbabweans. Unoziva kuti wakambopinda mutoilet dzekumusha? Kwete ndombote kumusha chakaro. Ngatingoti toilet dzepachikoro. Pachikoro kupi? Chera kuHarare ngwagweru kuHarare kana wapinda mutoilet. Munenge makatonyorwa so netsvina. Unoziva kuti ari kubata tsvina nemaoko here kana nechi anenge akatonyora. But you know what? Mvunzo yondewe nawo pakudhara kuti vanhu vainyora mumadziro netsvina vaya. Vaita sei? Vainyora sei? Unoziva kupinda matoilet matoilet epachikoro especially kumusha wakapinda mutoilet. Usabatire zo wakachokwa. Unoona kuti pakona chapo pakabare munhu akatototsetserera. Nozvinokuudza kuti we are Zimbabweans vakashata. Kwete kutomboti matoilet evarume chete. Vasikana anenge akatsetsera. Uchazi aitsetsera sei munhu wechikadzi patoilet? Kutofongora unobata kona dai odzika nayo asingachekwi. maZimbabweans hatina zera nawo. Unaona maZimbabweans vanhu ivavo right now ukadai wewe kureza ma-issues wakureza right now haana zvavanotaura. Those same people they can even attack you. Zvangofanana, mina ndikudze zvangofanana nyaya yemaijeri maya.